taitotaura tese tichitokomunicata pafoni ipi iyo seshamwari neshamwari. Saka musi iwoyo vakabhipa, ini ndabva ndabhipa, iwo bva wabhipa futi. Ndobva ndati handinai kufona mati kudii. Meseji ndakaudzira nekuda kwaamai ava. Amai ava mudzimai wangu ini zvikanzi be kana uchipa mukadzi wako ka3 ndokauchandipa, kwete ka1 kaunondipa. Aitokumbira kuti ndiite katatu, handidi kamwe chete. Wati wewe waidanana nemukadzi waJacob, wakanyatsoshora chii pana amai? Handina chandakashora mambo wangu. Asi kuti dhimoni ndo rakandituma kumuda kuti Hahasha TV, nyaya sezvadziri. Claim iri kuti Gilbert unodiwa kudare kwa mambo. Nemhosa yekudanana nemudzimai waJacob. Zvakanaka. Jacob marufu zvandaverenga ndizvozvo. Gilbert Dick zvandaverenga zvinhu. hongu mama. Unobvumirana nazvo here hongu kwete? Hongu ndinobvuma nazvo. Simudza ruoko rwako Jacob. Otini Jacob marufu. ini Jacob marufu. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Gilbert Dick osumudza ruoko rwako. Otini Gilbert Dick. Ini Gilbert Dick. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga chisina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Andichada kuti Jacob awande zvaanotaura. Nokuti wabvuma mune zvakanaka, zvisina kumbonyekedzwa, zvisina kumanikidzwa. Mukadzi wacho ari kupi? Mukadzi wangu akabuda. Kana uchiti akabuda kuti akaenda ndakaona kumba asisiku. Ukati akabuda anenge aenda kuzarabani kunotora masawu kana kuti akaenda kuzvikwenyika akaenda akatiza mhosva. Zvakanaka. Ndanga ndichida kuti mukadzi wacho auya apa anyatsoteerera zvekutaurwa naDick ndigonyatsofamba naye mune zvakanaka, but zvisinei zvinowanika. Mukadzi akawarura akaenda. Gilbert, watiwe wechokwadi unodanana nomukadzi waJacob marufu, iwe wakaroora? Hongu ndakatenda kumhuri yandakawana mukadzi wandogere naye. Wakaroora here? Hongu. Ari kuti mukadzi wako? Ari panze. Mishedzi yemukadzi wakawe? Mildred Malunga. Mukadzi wacho mukadzi waunotara anonzi zita rake Tatienda ramba nafasi. ndinoda kuziva zita rake wariziva kufoni namba yake 0784. Zvakanaka amai. Imi ndimi amai Gilbert Dick. Imimi. Muri vangani pamba penyu vadzimai? Tiri 1. Muri mogani? Zvakanaka. Murume wenyu ari kutaura mukati medare rineri kuti aidanana nomukadzi waJacob marufu. Makambozvindwa? Hongu ndakambozvindwa. Makambozvindwa? Makagutsikana nokuti chokwadi? Ndakagutsikana pandakabata mameseji. Ndima akabata meseji? Oh, okay. Zvakanaka. Gilbert, ava ndo adzimai vako? Hongu ndiye mudzimai wangu. Mildred Malunga.
Wati wewe waidanana nemukadzi waJacob wakanyatsoshora chii pana amai? Handina chandakashora mambo wangu. Asi kuti dhimoni ndo rakandituma kubuda kuti pese kubvira makore andanamata ndaishuwira kuti dai Mwari vandikomborera ndapiwa chiprofita chinoprofita ini sechino uyu ane chiprofita chiri kuziprofita kuti nyama ine dhimoni. Ndiani akakudza kuti une dhimoni iwe? Ndega ndinongozvifunga kuti zvandakaita izvi zvinhu zvisina kururama. Dhimoni rako rakakuita kuti udanane naamai Jacob gongo yakareba sei? Ndingataura zvemakore anokwana 2.5 years. Maviri kana kuti mairi ane chidimbu. Exactly. Zvakanaka. Imi amai message yamakabata makaziva sei kuti zveshuwa mukadzi uyu akudana nemurume yakanga ichinzi kudii? Amai ava vakabhipa pafoni yemurume wako. Dzanzi akatosevhwa kuti mai Kimberly nekuti taitotamba tese ngatoshamwari. Saka taitotaura tese tichitokomunicata pafoni ipi iyo seshamwari neshamwari. Saka musi iwoyo vakabhipa. Ini ndabva ndabhipa. Iwo wabva wabhipa futi. Ndobva ndati handinai kufona mati kudii. Chikanzi be kana uchipa mukadzi wako ka3 ndokauchandipa kwete ka1 kaunondipa. Ndobva ndati sorry message yako anyanzaita sei kuinzwisisa. Chikanzi ndati handidi kukwirwa ka1 ndinoda ka3. Mai mishi unokwira ka1 here usiku hwese. Ndobva vati shava vauya. Ndabva ndati sorry zvenyu zvabuda pachena kutaura namai mishi. Ndiri kuya ikoko. Ndobva akabva amhanya kuya kumba kwangu. Asvika kumba kwangu asvika ndisipo ndabuda ndichitotera ava kubasa. Ndobva ndadzoka ndichidzoka ndakamona achiuya ndichisvika pakananga nepamai nomeni. Ndobva ndakona ndakati handisida kusangana nemunhu uyu because nemameseji andaona ndokona kutadza kukunda. Ndakona ndobva anditera ndabva ndabuda panze. Ndakati mai nomeni regai ndiende. Ndabuda ndakuenda ndobva anditera. Zvikanzi mai mishi sorry. Ndabva ndati ko uri kuti sorry ichi. Zvikanzi sorry nemameseji andanyora ekudana nemurume wenyu. Ndakati handina kukubvunza here kuti uri kudana nemurume wangu. Zvikanzi pamakandibvunza kumashure ndatanga dana nemurume wenyu zvamai manje vanhu vataura. Saka ndaida kuzadzisa zvakataurwa nevanhu kuti ndizadzise vanhu havangandipomere mhaka yandisina. Saka ndabva ndangoti regai ningozadzisa. Ndabva ndati manje inini ndiri kuya kumurume wako kuzotaura. Zvikanzi kana makauya kumurume wangu kuzotaura inini musha wangu wakaparara. Ndiri kuya kumba kwenyu. Nekuda kwekuti ini handisindatanga nazvo. Mukadzi waDeva akabva kwaDeva akaenda kwamaCloud. Mukadzi waRichard akabva kwaRichard akaenda kwakamunda. Saka ini ndiri kubva kwaJacob ndichiuya kwaGilbert. Ndabva ndati pamba pangu handitambire zvakadaro. Zvikanzi kana mimi makarega kunditambira Gilbert ndiye achatsvaga kuti tiende. Ndopatakabva taparadzana penguva iyoyo. Maita zvakanaka. Ndazvitasichereki. Ana mai wombererai mukadzi uyu maoko. Anongotaura muchidimbu haana nhoroondo dzakawanda nhaika. Iwe unoita kangani kwaamai ako? Dzimwe nguva ndinoita kamwe chete. Kana ndine sipo ndinoita kaviri. Saka uku kwawakaenda kuna mai Jacob wanga usina simba. Waita kamwe chete. Nyaya inoitika mambo ndeyekuti zvinhu zvandaita muchihwande. Saka ndaizviita nenguva pfupi. Handaiwana nguva yakareba yekuti ndikwanise kuzadzisa 3 rounds dzavaitaura. 3 times dzavaitaura. Dai waiwana nguva hongu ndaizadzisa. Aterei. Ndati dai waiwana nguva apa waita uchitya nekuhwanda hwanda. Hongu. Dai wainyatsowana nguva yako yakakwanira waiita kangani? Pandainzwa simba kuperera ndopandaigumira mambo. Kuti waigona kusvika papi? Pavairequesta ipapo pavaikumbira napo ndaigona kuvazadzisa. Wasunzwa Jacob, mukadzi wako ari kuti zvekupota achiitwa kamwe chete haadi. Aida kanenge kakati wandei kanobvirawo katatu zvichikwira.
Saka uyo ari kuti pandaita izvi ndaita ndichitya, ndokusaka ndaipota ndichita kamwe chete. Asi dai wakanga usipo kana pasina chaityisa, yaitoparuka ngoma iyo. Wasundwiza? Zvakanaka. Ko zvinodare rinorika kuti unomhosa yokutora mukadzi womuridzi unoti kudi? Ndinogamuchira mambo. Unogamuchira? Hongu. Zvakanaka. Amai, dare rino rikataura kuti murume uyu ane mhosva yekutora mukadzi womuridzi munoti kudi? Ndizvozvo. Ndizvozvo. Zvakanaka. Ko dare rino rikati uyu anofanira kuva nechipari nokuti musana wake wakasimba. Takunotora mukadzi uyu timuise ikoko munoti kudi? Nechipari handikundi ndokuda zvavo. Handikundi. Suro nemwe namumwe chete. Abai wanga abude naika. Ukabai wobva wabuda zvako. Zvino uyu mukadzi waJacob ndinochamubvumira kuti auye iwe uye. Zvinotenda. Unotenda? Famba iti. Mubvunzo wangu ndingoenda kuna Jacob. Jacob unozwa kuti mushini wako uripo iwe. Right. I'm sorry. Usati right ka. Yakatanga Ukaenda nepadumbuseita so. mushini wangu uri. Wewe waicho wanganiwe. Kaita kana kawanika tukaviri. Kana kaviri. Ndikuenderana nekuyo. Mashoka arikubuda uko. Ndizvo ndaita ukandogona wewe. Saka patoreva here kuti mukadzi wako ndiye yanga iri pindiro yanga isika kuti aiti kaviri enda kuita kaviri. Zvese zvichitambira ka4. Aindita chivande vande. Vasaenda vanoitwa iyoyo yaita. Mubvunzo wangu vandobvunza ndini wenyu. Judith. Waitombowana mukana here wokuita usiku hwese nokuti namboti ndaita zvaairikwesa. Mairikwesa mungaita chiko 48 hours. Mukana weusiku hwese handaimbouwana. Kwete. Kome maita ka4 kana ka3 kanguva ipi. Anga ine mashoti time ya. Inguva pfupi. Muchakatatu. Anoti katatu. Aitokumbira kuti ndiite katatu, handidi kamwe chete. Taura chidzimutsira. Uyu Taura. Gilbert Dick airaramba mangu inini ndiri kubasa inini kubva 2020 zvizvi ndopa zvakatanga. Wakaziva sei kuti airaramba mako nokuti amai vataura kuti mameseji ndo akabuda iwe wakaziva sei? Mameseji ndakaziva nekuda kwaamai ava. Amai ava mudzimai wangu inini akasenda meseji kumurume wamai ava. Asenda meseji kumurume wamai ava. Amai ava. Wow. Vaisenda mameseji avaisenda anga ari erudo. Vapedza kuti mameseji erudo vachipindurana naamai ava. Ndopa vakati uzere munhu wakutaura naye. Wataura vetaura zvako ndati iwewe wakazviziva sei? Ndazvitaura zvisakopeka. Ndazozviziva turu amai. Wataura muromo kuti wairaramba mako. Ndokubvunza kuti mumba mako iwe zvawairaramba mako wakazviziva sei nokuti ava ndo vataura vatushora motaka. Iwe wakazviziva sei kuti wairaramba? Ndakazviziva sei kuti vairaramba mako. Ndakazviziva nekuti hanzvadzi yamai vangu ndio vakazondiudza. Wakavabata. Ana mai ngatichirinyana ndokuendesa ipadza. Hanzvadzi yamai yako achiri Oda. Avapo muno. Iwe Gilbert. Munhu wazvitaura naJacob. Ari kuti iwe wairaramba make. Idzodzo ndingati inhema changamire. Maiwarira kupini. Ndaisangana nemunhu achishanzwa manje. Uyanga achokwadi. Waida sei Gilbert? Mukadzi uyu ndaisangana naye mubathroom. Short time. Nemupi futi? Nemusango. Good. Nokadzanga ako dzichidzvanyiwa nemumahwiza ese muchidzvanya. 1 point. Hatingapedze nguva basi hamuda kubhiga nokuti uri mukono zvechokati. Wodza varume vazhinji vanomonyoka kutaura chokwadi chavanenge vakaita. Hauna kunetsa pamberi pamambo. Izvo zvendinokutenda hako asi wakatadza hako asi chokwadi waita sei? Aiva takuona ndosaka kuti takafo chokwadi uri murume. Saka takwenda kuna Changamire yaipire zvaimakumushungu. Asi pane chimwe chibedu chatanzwa mambo chenyoka dzenyu nemhidza dzenyu dzaidzvanyiwa nemwana wenyu vachita zvavaita.
Right, Dubit. Mambo. Une chimwe chokutaura sanesa kuna mambo. Chekureva pamwe kungava kuchema pamusoro pemungawa wandingatongwa nawo. Ukama wakuda kuti uri munhu akanaka. Alright, regai nditaure ndichiti mambo. Regai nditaure ndichiti mambo. Inini ndine kuredzwa kwandakaitwa nemukadzi uyu. Alright, ndikutaure. Hakuna murume anokonza mukadzi asinawo kumuredza. Ndizvozvo. Handidika? Pane zvinotoitika, unotarisa mafambiro, unotarisa matauriro, unotarisa mapfekero, izvozvo. Ezvokatarisa nemabhegi zvese tinana mai varuma. Mune kakamu, mune kagirazi kekuti vakatarisa zvandakaita izvi ndikasangana nazvo pamweni ndeye vari kureza. Handidika? Saka haungakwanise kupa chikumbiro chokuti hanzi ndakarezwa achisiriki. Zvisinei, handisida hangu kuti ndipedze nguva. Ini ndoda kuti ungosumuka mbichani. Mbichani sumuka. Tarisana nenda. Ingotaura izwi rimwe chete ringoti vakadzi vari dzokoyoi. Vakadzi vevanhu chenjerai. Ndoita kunge kunakita. Asi kuri kuparadza nyika netsika dzedu isu vanhu vatema. Ndiani anofara kuti anoenda kunotorerwa chinhu chake chiri pamwoyo chaanodisa nemumwe obva angonyarara? Ndiani? Ruchiva ndinotarisa zviso zvenyu mese munonamata. Iwe unamata kupi? Kwe unamata kupi? Johani Masowe wenguochu. Zvinotaurwa noti kuona tichigara dare saizvozvi kukontrora kana kuti kubatanidza kuti tirarame mararamiro yatakatumirwa yatakasiyirwa kunhaka dzedu dzemadzinza. Zvino tikarasa gwara remararamiro, iwe ukabuda muno ukaona mukadzi wako atorwawo nomumwe, unonzwa sei? Zvinorwadza. Ko vana vakuru ava nevadoko, iwe une vana vangani? Une 4. Kwewe une vana vangani? Une 3. Chatinotanga kuita kurambidza tsika yeupombwe yekuparadza imba dzevamwe. Ndazva uchitaura kuti une dhimoni. Kumamorotashi kune vaprofita, hakuna? Saka vangani vane madhimoni vari kuenda mumorotashi vari kuenda vachiite noti hausiri wega. Vangava vakawanda mambo vamwe ndogona kutadza ruzivo nemararamiro atinoita nokuti tinorarama munzvimbo dzakasiyana. Asi ndataura hwamwe ndakamirawo kudivi rangu nemanzwisisiro andakaita mhaka yangu, mapariro andakaita. Zvino iwewe hatitunidze kuti une dhimoni. Dhimoni hauna. Asi pfungwa yako neruchiva.
ndipo patiri kutaura kuti ndofunga vana muri kukura nhasi munodawo chikoro chekuendawo zvechokwadi. Vana vamwe vari kutiza kuparadza dzimba pamusana pekuti vamwe varume misana inenge isina kusimba, mukadzi mumwe anenge akasimba musana. Saka vakatorana vakasiyana kudaro, mumwe apa ane chirwere chikamubata anenge akutsvaga kwekuti andanotsvaga mapiritsi. Saka ipapo ndiri kuti pachada kuenda kurehabilitation kunodzidzisa vanhu vasati vamhanyira kunoroorana kuti mumba umu kana ungave murume une maduties yaunofanira kuzadzikisa mumba umu, ukatadza kuzvizadzikisa ndio paya pamunonzwa unzi ana garden boy vanenge vakangogarawo vachirova shiri ndio vanoenda vakunorara nevakadzi vedu. Saka pakuda kuti tive tinobetserana. Zvino iyi nyaya iri pano apa ndeyekuti Dick wawanikwa nemhosva yekutora mukadzi iwe uyu. Zvino iwewe wanga une pfungwa dzipi pane chiitiko chaitika ichi? Uri kudini? Mombe 10 ndio dzanga uchida. Iwewe wakamboendesa chii? Wakabisa mombe ngani? Ndakabisa mombe 4. Mombe 4. Atezoranga kuti mombe ngani? Atezoranga wakashayika. Anda kuti varipo here. Ndati vakanga vakuti mombe ngani? Une vana vangani? 3. Sabu kumashuru vari. Alright. Mukadzi uyu nechimiro ichocho muchichiri kumuda here kuti anzoka nhasi? Mukadzi wangu ndinomuda. Nyangwe akauya apa ndinomuda mudzimai wangu ndomutambira nemakomari zvakawanika zvakaitika zvakawanika. Ndinomuda mudzimai wangu. Handimurambi. Uyu akati akumutora. Ya secret yemudzimai wangu manje kwaari kuti achiri kuita nezvake here kana mudzimai wangu ndinomuda. Okay, fine. Vatiteererana baba, mundokuisa panze. Dick. Mambo. Wanzwa zviri kudiwa nemumo wako pakuti nyaya iyi moyo wake uchene? Ndikuzvinzwa mambo, uchatoa chikumbiro nokuchema pamberi penyu mambo, sezvo ndimi muyananisi. Kutadza kwangu ndiri kunzwisisa zvechokwadi, mhosva yangu ndiri kuiziva hongu. Pakutochemawo nemi mambo kuti mundiyananisirewo nawe. Zvino mukadzi wako iwewe hama dzake dziri kupi? Hama dzake dziri kwaChiuta nekuChinhoyi. Neuchinhoyi. Saka vari kuzviziva here kuti mwana akapara mhosva ende mwana uri kuziva kwaari here iwe? Vakafona vakadzoka pakatanga nyaya vakambotakura vana vechikoro vabva vamboenda namusha kwavo vakazodzoka navo musi wechitatu. Mukadzi wako? Mukadzi wake. Saka ari kupi nhasi asina kuya mudare? Vakadzokera iye ane nyaya. Makawirirana? Vakati vari kuenda murufu. Ndine rufu ndakatambira. Hama yemukadzi iri kupi? Vari chiko mukadzi? Ndimi atete. Uyai mugare apa.
atete ndozvo makadzidzisa mwana kuita. Ngatiite runyararo rwashuru. Munonzani zita vatete? Catherine ani? Catherine chara chimwe. Changa chirere. Makarorwa. Mune vana vangani? Mune muupenyu makaita varume vangani? Zvino mwana wehanzvadzi yenyu ndizvo zvaaita izvi munoti chii vatete? Makakanganisa. Saka uyu muimba iyi anoda mukadzi wake munomuita sei uyu? Munokumbira regera kuti makatadza. Saka imimi savatete makaita basa renyu here? Makambomudzidzisa here kuti aiwa kana waroorwa murume wako mumwe chete jairanai mumba umu papawa? Zvino imimi ndichada kuti munozouya kurehabilitation nokuti at least mune mwana aitira murume musikanzwa. Okay. Gilbert. Une mhosva. Mukadzi wemumwe atorwe. Atorwe. Unoripa. Mombe. Mombe 6. Kurarira musango. Kukanganisa masango. Kusvipisa. Uyo mukadzi wako iwewe anofanira kuti ava anoripa mombe, nokuti akaenda kunokanganisira sawira wake wepamwoyo zvinoputsa ukama. Andiwazvinzwa? Saka mukadzi wako iwewe achabisa mombe yaachapa mukadzi mumwe wake watorera murume. Andiwazvinzwa? Mombe imwe chete kune mumwe mukadzi kukanganisirwa imba. Mukadzi wachananza nzita.
mombe makosti mari yashandiswa mudare kuti nyaya iende nobuda chokwadi yanodzorerwa ndianatengesa munhu ndiwavakrem imari yawavakrem unodzorerwa $45 yako neuyu nhasi saka ndinoona ndo mamiriro ndataura mombe 6 dziri kubiswa neuyu yemusango ndanyora ari kubisa mombe imwe chete mombe imwe chete imwe mombe inoenda kumukadzi uyu mumwe wake waakanganisira mambo vari kuti pamhosva yako yakapara yekutora mukadzi wamarufu uchabvisa mombe 3 kuenda kuna marufu ubvisa mombe imwe chete yekuitira bonde musango iwewe handitika iye akari mudiwa wako uyu wawairara naye musango achabvisawo mombe imwe chete ichapiwa adzimai wako iwewe wasinzwisa iri kuenderana nokukanganisa kwaakaita imba yaadzimai wako wazvinzwisaka mombe imwe chete iyoyo haibve kwauri iwewe inobva kumukadzi wako kana achienda kumaricho kana achinotora kumusha kwavo handitika mombe iri kana kubvaiya kupi iwo kana wawanzawo rudo unogona kumupa zvichitoita kutasira kuti mukadzi wouyu anofanira kupiwa mombe nomukadzi wake taurirani mambo vari kutaura mazwa aya vachiitira vakadzi vari mukati umu nevarume vari mukati umu vanodokwairira vakadzi vasi vavo nevarume vasi vavo iye zvino hatichabhadharisa mumwe chete chete takuwa masaidzi ose murume wacho iyeyo mukadzi wacho iyeyo kunzuri kuno kunyimo tasinzwisaka iwe Dick nauye chipfambi chokutorana nevakadzi varidzi haisi mbiri yakanaka hazvisi zvinhu zvaunodada nazvo unofanira kutonyara nazvo sabu kumachuru ndanzwa dzimba dzataurwa panapa dzakaparara ndouyu nhai ndanzwa marufu ndikanzwa uyu anodzani JV chaudzura handiti zviri kureva here kuti uyu ndiye ane chokuita taura tizwe sabu ndinodaira kuti varume vangoita zvijaro vamwe vakadzi futi vakabuda mupi vachiparadzirwa mwana wangu chaivo akaparadzirwa akaparadzirwa nani saka musha menyu mane katsika ikapo orit ndichataura namambo kuti titsvage fumo rekudzimura moto machuru okay zvakanaka ngatiitere nyararo machuru ngatiitere nyararo tinobetserana machururu yeni kune iwe wandataura kuti unopiwa mombe 6 dzine condition zviyo wati une vana vangani 3 vana 3 vavo ndipe mazita yavo ndiani nani Kimberly Marufu Kimberly ari kuita grade ani grade 5 komumwe Kayla Marufu ani Kayla Kayla
Marufu. Anakuta grade ani? ECDA. CDA. Okay. Komomwe. Noero Marufu. Noero Marufu. Anakuta right. Vana ava pamombe 6 ndivo vashungurudzwa mupfungwa mazuva yamunenge makasuwa mumba muchifungirana nemukadzi wako muchihwandirana tuvana tunenge twakasuwa pamunenge muchiita noise tuvana tunenge twakasuwa handini mapangu saka mombe 3 ndidzo dzako dziye dzaunonzwa kuti idzi pane kuparadzirwa kuti kanganisiwa imba yangu idzi 3 ndinoda dziberekani ndichatuma machinda yangu ndoda kuona vana ivavo vachienda kuchikoro. Amen. Vana ivavo ndoda kuvaona vachienda kuchikoro. Handidi kuzonzwa kuti vana vashaya mari yekuenda kuchikoro. Ipapa ndipo pakubvawo mombe dzinoberekana. Aiwa ndikutinzwa nechino. Ndichaziva ndoona kuti vana vadzidza kusvika papi. Zvakanaka. Amai Gilbert pindai zvenyu chikudzei zvataurwa namambo. Mambo vati imi makatorerwa zvinhu zvenyu basa iro rega rikude panze nomukadzi waJacob uyu. Naizvozvo imi munofanira kupiwa mombe nomukadzi waJacob yezvinhu zvenyu zvaakatora. Rimwe gore vamwe amai vakauya negaba muno muno mudare muno vakauya negaba vakati ndiri kuda chii manzi nemushapiwa mombe. Handitika zvakanaka. Iwe Gilbert une izwi ripi raunoda kupa kuno mudzimai wako vanhu vese vachini? Ndoda kukumbira ruregerero kumudzimai wangu nokumutsvatsira kwandakaita ndichibuda mumba ndichikusina chienda musika. Mambo ndikukumbira sekukumbira kwamaita iwo favor kuti uya anofanira kuripa mukadzi wake uyu. ndizvo zvenyu Kwete kuti ari zokuripwa kwake kumukadzi uyu nomukadzi uyu zvakakwana zvakadaro. Asi uyu anofanira kukumbira nechikamushora. Iwewe sekukumbira kwamai rubanzisa imba haisi kuparara pamombe 6 dzataurwa dzaita kunochengetawo vana vakawakuripira kumukadzi wako iwewe munhu asi imba yenyu saka handisi kuti iwewe wati mukadzi wako uri kumuda ndizvo andomuda mudzimai wangu. Iwewe handisi kuti imba iwe inoparara murubanzisa imba haisi kuparara pamombe 6 dzataurwa dzaenda kunowe dzisachengetawo vana vakanganisirwa handimazinzwa saka shinga uchengetedza mukadzi wako murume wako zvakanaka Yai usaine toni para. arege kuenda kunovhurira vamwe nokuti anozobayiwa banga kana pfuma. Vecheka nechinanga vatigadzirisira mudzimai bedu unogara zvakanaka asikana handiti agura izvo zvepfuma yabuda yese yatonyara chimuregerero mumwe wako handiti ndabva zvigura ngakutunga koma 21 days kana mudzere ndaimunoitana mutotsvaga 21 days to pay. Unogara nemunyara. Zvakanaka. Yai usaine toni para. Inini.